Amen. Amai mire pamwe na mato zvine simba. Amai mire pamwe na mato zvine simba. Asida kukubvunza imimi. Asida kukubvunza imimi. Murume wenyu. Murume wenyu. Na achikomba munoda wapi? Na achikomba munoda upa hapa. Kasira toni, kasira ndikumhanya. Kasira ndiri pakumhanya. Oh. Oh. Manje imba yenyu ndio chaiyo chaiyo amai. Manje imba yenyu ndio chaiyo chaiyo. Manzwa? Manzwa. Ndaona makabata phone so phone yangu ndaona iri Samsung. Iri Samsung. Muchitotaura so muchitofona. Kurukura nekufona. Asi murume asikudaira. Asi murume asikudaira. Mati? Mati kudi. Tora iPhone yenyu muyena yapa toni. Tora iPhone yenyu muyena yapa. Ndinoda kuti baba Bishop Gomba na baba Tungamiriri. Amaya. Moyeresa amaya. Kuti murume wadzoke. Check. Amen. Amen. Anofana mwari amen. Amen. Suga mai. Chikomba chiri kupi? Aiwa, chikomba chitanda. Amen. Amen. Atenga mwari ndinokuchema wosiye matare nedzipenya simba rako baba rizviratidze mukunamata wauya mukati memusha wengirosi wamiririrwe wamai vacho varipo ndiri yenyu zviratidze baba pamuranda wachema pakati pemwoyo wabantu